Yo, welcome to Zimu Reality TV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo panapa ndinongovangova malatest pandinongovangova zvinenge zvichipisa. Ndobva ndainazvo panapa ndakupakurirai. Saka uchingoda kugara uri connected pazvinenge zvichipisa pamalatest zvinenge zvichitika gara wasubscribe this YouTube channel Zimu Reality TV. Obva waringa kabhero ako, kabhero kaenda kuti pandinotsukubida chinjinyowani. Chobva changotsukubida inbox mako nekukasika fast azvimbotore maminetsi. Right, nyati nepanapa ndine rimwe statement zvokuti tendera zvamanje manje kanzi Zimbabwean life matters hashtag iri kupisa zvamanje manje kutaura vanhu vakasiyana siyana iri kusimbiswa zvamanje manje according nezvimwe zvichiitika munyika medu. Saka izvozvi zvichida kuwaridzai umwe humboo nemamwe mascreenshot emamwe maartist emuzimbabwe munoma asarudza kuti tichitaurawo mamwe masituation anenge achiitika bcause tinoitika chekuti mazimbabweans artist macelebrities edu emuzimbabwe mazhinji toona kumakola kumadaidza tichiti zvoni macowards bcause isu tinomasapota pazvinhu zvavo zvavanenge vachiita tavasapota wakumberi obva ngoende obva ngonopusa wari ikoko ndomavoices atinichitotemba kuti amaya nhingi yavanhu ngo titaurirawo zvakati zvikanzwikwawo bcause ane influence but ivo vanongoona nge zvese zviripo but at least we are happy semazimbabweans bcause titoona kune vamwe vanhu vari kukwanisa kutaurawo saka munhu wekutanga asatapedza nguva yanyu yakawanda ndabva ndakuratidzai celebrity rokutanga rabva rataurawo nyaya dziri kuitika idzi yabva yakwanisa kutaura kuti ospeak out zvimwe zvinhu munhu wekutanga ndisecolors mubanditi abanditi rapose rakati zimbabweans life matters. Right, ndine pano wechitu ndinox nokusakwanisa kuposta vakati aiwa Zimbabwe life matters zvii zvinofadza kana vachima takuonawo macelebrities edu emuzimbabwe munomu akwanisa kuti taurirawo zvimwe zvinhu zvinenge zvichitinetsa isusu hatina hedu basa nekuti ndiani ari kutonga but isusu tongoda kuti tingoo nelife yakanaka nelife iripo life yakanaka saka muchinge maona pamwe pabaizi kwemacelebrities edu iwaiwo redi kuzvitaura nezvatingochema nazvo isusu hasi kuti bvisai nhingi atitisainhingi aiva maya tikuti chingotitaurirawo zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika zvinenge zvaita se zvakanganiswa munhu wechitiri panapa ndifreeman ndanzo dr hk vanokwanisa kuta kuti amaya ndinemi pahati mwoyo wangu utori neubundu ndinemi pahati Zimbabwe lives matter ndonyaya tikumhanya nayo. Right, ndakuenda pane umwe mufesi so mufesi anenge anditamba rugby one of the beast anyatsoziva zvangu but anonzi tendai mutawarira apostle futi akati Zimbabwe life matters. Right, comic pastor akati aiwa tingasarewo kabosi Zimbabwe life matters abva apostawo mukomana posti maposti ndikuisa pascreen ipapa ndiyo maposta acho iwayaya saka maonei mumawerengawo moona kuti amaya at least muzimbabwe tane mamwe maartist mamwe macelebrity ada kutosana bound killer botozotana bound killer isusuka wanotonzi mapoor people something bozvanongoitaurawo something about zvinhu zvichiitikawo zvinhuzvisingafadze wanhu vanotaura ana bob marley ndombiri dzavo dzataiziva isu kuti amaya pakabaizwawo vaitaurawo manje zvedu zvemunomu zvimakawadzi zvinenge zvakatorara zvazvo zvimakwara zvevanhu pakaipa but anyway ndozvakanazvo muzuva ranhasi i hope tichaonawo mamwe macelebrities emuzimbabwe muno mamwana macomedian amwana nechi influence vachitaurawo zvimwe zvinhu zvabaizi hasi kutaura kuti ngavasapote nhingi ngavasapote party yakadaiwo i don't know ndakafanane njeje handiite politics sedu isusu mangoma tiso entertainment but panenge pabaizwawo ngatitaure kuti amaya ama tikudochi tikudo mvura mutipa angisikubuda mvura vanotaura izvozvo kana muchinge musina mvura ngatitaurewo kuti amana ka zvakadai hazvipo bcause zvinorwadza sei izvozvi zvinhu vazoona kuti vanhu vakawanda vari kufa jasi bcause manesi anenge achingoprotesta achingoenda pastrike hazvisibo but mazimbabwen artist nemazimbabwen celebrity anenge achizvinongonyarara saka ngatingotirai kubuilda zimbabwe tese pamwe chete semuri imwe chete. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo pana paZimu Reality TV pandinongovafa ma latest pandinongovafa zvinenge zvichipisa ndiyo andobva ndakuratidzai.